Kiki mbona mafuta yangu ndisikuona mafuta yangu nemarolo nawo. Ndazvirasa. Namarasa. Ko zviri kiki zvose zvapera kiki. Zvazvindinhuhira. Saka ndoita zindini ndakazora chii. Akatanga nhwari nemafuta omungu kuti. Zvako zvezvikachidza kukuna nditozenda. Ko zviri kupi? Ndesambini. Ukwenda kupwene kuva vanhu vemadhodha bhini vauya nhasi kuziva vanhu. Achakurodha. Ndakazora chii kiki? Zvakatanga nhwari izvo zvongoita. Kana yawatoronhwa futi kukuimoenda next door. Ndinozvita nhumbu yacho zvinoda nhumbu yacho ibva pano nhumbu yako mani. Ndisingachadzoki. Ndezvako. Ndanonoita. Hapana. Hapana. Tokuda. Tokuda. Sure. So ndakati chi. Ndakati kaona ndokanda sei. Kana mababa ndezvo. Okay. Oh. Daddy. Mommy. Oh. Oh my God. Iya puede lo que chode. Oh my God. What do you say? Right way your partner no more airport. Oh my God. I knew not because you need to say it. I got it, Mom. Oh my God. Oh my God. You're not paying it. You don't make an apple. Oh. Shandichadachi, my darling. Oh. Over the good cheese. Open there. And it was zero, Papa is almost near it. Baby, yeah. You put a canary in that. Okay, watch.